Inini ndinonzi Edmore Karembere, ndinogarawo kuno kwaGreen Greenloss Farm. Ya, mwana uyu ndingangoti patakange takarara masikati ese akaswera zvakanaka, but patakarara kumapast 1 ndopaakango amai acho vakangonzwa kumarwa marwa kumeso. Takarara, amai acho pakuti vaone kuti mwana uyu chii chikuitika kune mwana, ndopavakaona mwana ari kutosandurudza maziso, ari kutogwina, zvekuratidza kuti mwana uyu atobatwa, atodzipwa nechimwe chinhu. Saka time yavakandimutsa kuti, "Baba, mukai muone zviri kuita mwana," ini ndakabva ndaonawo mwana akadaro achiita izvozvo. Kumudaidza zita rake anga asingadayiri, kumudaidza zita rake anga asingadayiri. Ndobva tamubereka, tikati rega tiende naye kune vamwewo vanogona kutibatsira. Tisina kusvika ikoko, mwana akatanga kutaura mashoko akawanda wanda, zvimwe zvatasinganzwisise, zvekuita kunge agarwa, achiti, "Hainini ndakuda kutoenda, imimi daddy sarai, inini ndiri kutoenda namadzibaba chete, imimi sarai, bye bye." Saka tichizofamba naye, mwana uyu akangotanga kuchema. Tichisati tasvika kumasowe, ndopavakapa akashaya mwana. Akambinge achirwara here, baba, mwana wekumashure pane zvazoitika izvi? Anga asingamborwari, angangori zvaari izvozvo. Takatongoshamiswa zuva iroro pakati peusiku kuti ndozvatawana here. Angonzwa hangu zvidiki semunhu anga achichema ndiri panzvimbo. Ndakangoti fambei mbichana, ndobva ndasvika, ndikaonawo madzimai maviri akagara vachitaura kuti hanzi uyu akazviitisa ega nekuda kwekuti akanouraya mwana ari ega, tingadai tatiripowo zvanga zviri nani. Vachitaura taura zvakawanda zvavaitaura, zvimwe zvacho ndakasvika vatotaura kudhara, but zvandakabata ndizvozvo zvekuti vaitaura kuti akazviitisa nekuti akauraya mwana ega. Ndobva vati patakasvika kurufu takamuona, tikamuti tambidze mvura, takaramba kumwa mvura yake, ndobva aenda achinogara pasi pemumango. Apo munhu wacho akagara pasi pemumango tainge tichimuziva kuti akagara pasi pemumango ndiani. Apo mushure mengu achitaura nyaya iyoyo, apo munhu wacho takamuona, ndopakaitika chamupupuri chakauya nepamusoro pemba makange makakarara chitunha panguva yaakasvika iye munhu wacho achibata maoko ipapo. Takangofungidzirawo zvedu kuti chamupupuri, but nemaonero atakaita, nekuti chamupupuri chakananga paimba ine chitunha, nekuti dzimba pano dzakawanda, saka zvakatichamisa ndezvekuti chakanonanga chaiko chaiko kwakarara mwana. Chakapinda mumba? Chakanopfurunura pamusoro pemba kuraunda, chiri pamusoro chichiita kubvisa uswa. So tese patatiripo ipapo ka takabatikana nekuda kwekuti takaona kuti chiitiko ichi ka kubva ivo vasati vauya ka changa chisati chamboitika, but pavakauya ivo kuratidza kuti ndivo vakakonzeresa kuti zvinhu zvidaro. Pane zvakatomboitika kumashure zvekuti vamwe vana vaitombofa vachionekwa vari pamusoro pemakuwa. Pamwe pacho unoona hembe, mwana asifukunurwa, atakurwa nembwa, powanikwa hembe iri ipapo. Saka ivo vanhu vacho ukavaudza, pamwe kuda mweya yacho inovhara here, havasimudzewo musoro. Pandione makuva evana akatombofukunurwa? E. Zvitunha zvevana zvichishayikwa here kana kuti zvaionekwa? Zvaionekwa zviripo. Pamwe pacho unoonekwa mwana akabviswa hembe ari pamusoro peguva, nekuti vanhu vacho vatori muno muarea vari kutotaura kuti tisi tashaya zvekuita navo nekuti vabva kure vachitidaro. Pane mashoko, baba, mamwe atiri kunzwa ekuti chitunha chemwana chaichema. Mashoko iwayo akamira sei? Ya, ichokwadi. Vaaita ane nguva yaaichema, plus akabuda tsvina yakawandisa yakaita black, yakawanda zvekuti yaita nge like ndove here, yakawanda yekuti hawaitomboifungira kuti yabuda mune mwana mudiki here. Akaita ashaika? Aiwa, achiri kutandadza. Aita akada kubuditsa voice, aita like ari kudzipwa, so robva raramba kubuda. Saka Asi zvaizoperera maitorinzwa? Mumusodzi, ehe, raibuda rodzokera. Saka aitoburitsa voice achiburitsa musodzi? Eh. Achiti, "Daddy, ndiri kurohwa, pane vanhu, pane imbwa iri kuuya, muromo wangu daddy hausi kukwanisa kushama," nokuti waitamba tamba akarumanisa mazino. Mwana ndakana naye, ndakazoona mwana akundimara maziso, akunze maziso, akunze maziso, achindimara kudaro. Chakachema kusvikira manochiviga here? Ah, kusazoziva kune vanhu vanenge vakazonogezesa mwana kuti zvakazonosvika papi but aingochema achibuditsa mvura mukanwa make maibuda mvura mukanwa make. Saka imi baba muri kuti kubva pakafa mwana makaswera muinaye pano ndokuzomuiga mangwana makaita sei? Ya ndizvozvo takaswera tiinaye tazomuviga mangwana acho. Inini uyu mwana wangu komana nokuya kwaakaita naye mwana uyu ndakaona mwana uyu nesokutaura angasataure sakutaura nokurega kutaura kwaakaita takaedza kubatsirana batsirana nokumhanya mhanya naye kuenda pamuporofita apa muporofita akati nhasi handisi kushandira musiwo takatenderera kutenderera kwatakaita Zvinhu zvakatirwadza asi mwana angatokuvadzwa nechekare. Moyo wangu uri kutondirwadza nenyaya yemwana yekufa kwake kwaakaita. Ndaa mwana wanga asingarwari. Mwana akatoswera pana achitamba. Usiku hwacho itwo days chete kuti zuva ranhasi neremangwana mwana hapana kufa nemiri wake. Zviri kundirwadza zvikuru. Ini shungu yangu handinayo handinokumbirisa maita henyu nokuuya baba ini ndinoda kubatsirwa kuti zvinhu izvi mbazvidzokere kumuridzi mwana uyo akarohwa nezvivanda ndozvakarohwa mwana uyu handina mashoko akawanda ini ndiri kuda kuti zvinhu zvidzokere kumuridzi mwana wangu ari kundirwadza dai angarwara zviri nani Ndakanzi achitaurwa asi vakati vakamubvunza mwana sei uri kutitiza ndamwana waiti akavaona so aitiza akavaona so aitiza asi musi akati oh, uri kunditiza tichakuona ah, zvinhu zvinombo zvimwe zvinobva zvatoremawo kwaiti hapana kubvunza nokuti hapana kubvunza nenguva yacho Vanhu muchichema chema Ndaukabvunza hanzi mandinangana uroyi vakuzotanga kunobhadhara. Ndakanzwa tasvikako vakauya vachindiudza kuti mwana washaya. Ini ndikasumuka ndikasvika ikoko ndokusvika tobata maoko ndinobvunza kuti zvafamba sei Vanonditi mwana uyu warohwa nezvishiri vakabva naye vakaenda kwaainoshandirwa kune vepositori vakadzoka vachifunga kuti zvinenge zvaanani asi nokudaro vakaona zvichienderera mberi kusvikira mwana uyu azoshaya ashaya saka nokudaro takazoronga zvokuviga tikaviga mwana iyeye asi Firo yake hatina kuiona iine tsarukano zvinoratidza kuti pane hushereketwi hwakaitwa mumusha umu. Ah, kuno uku ndiri kutotsiura iko kukomboni kutoti izvi kuno uku maitiro ayo Akufamba sei zvimwe zvinhu zvandinoosangana nazvo uku zvinhu zvatisati tamboona kuno kumapuroti handina kumboona kana purobhuremu dzakadaro asi kukombo ndiri kuona zvimwe zvinotoshamisa Zvino vanozopedzesera ndoti toda kudaidza mapurisa vonditi aiwa kunoku zvakambooneka zvakadaro zvinoreva kuti zvakundiratidza kuti musha uyu hauna kuchena.